days. Wachibwatera iyo waweka manje wakatanda kwenda chi ndikanda kutira mai wenyu wana. Ngatandetese baba. Zvanza zvigoni kuti ndifambe neni. Ndikaende ndechi ndeka. Wachibva waenda wega kumusha kwa mai wako. Waenda sudden death. Wachingosvika ikoko kuma 8 takatofonera foni yekuti anzi baba wenyu wafa muno wakwese na mama. Ndojibondora tete. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Ndojibondora tete. Vangu wafa. Baba wangu mafira wakaita. Wakatera mai wangu warongedza kuenda kumusha kwavo. Wakati nani chadi nezvani nezvavo. Baba wangu wachibva wasimuka pavo. First day wakasimuka na tete wari 2. Wachibva watera mai. Wachibva wanodzoka wasina mai. Asi tete wakati wazukuru ndaudi kutaurire. Kumusha kwamai wangu handisi kudzokera. Sekuru wari kwati ndurunzwa uda kumwa chiro. Baba wangu wachibva waenda wati kupera 3 days. Wachibva watera iyo waweka manje wakatanda kwenda chi ndikanda kutira mai wenyu wana. Ngatandetese baba. Zvanza zvigoni kuti ndifambe neni. Ndikaende ndechi ndeka. Wachibva waenda wega kumusha kwa mai wako. Waenda sudden death. Wachingosvika ikoko kuma 8 takatofonera foni yekuti anzi baba wenyu wafa muno wakwese na mama. Saka ine pandakaenda kuSouth Africa ndidzoka kubva kuSouth Africa ndakarara nehope chete. Kama ndatarisa pandakasiya pakati papfumo nedemo mukitchen. Tobva ndaona pasina. Tobva ndabvunza mai wangu. Ndikati nai mama, pfumo nedemo zvandakasiya zviri papa zviri kupi? Zvikati takazvirasa zvakanzi zvakashata. Ndibva ndabvunza futi mubvunzo. Ndikati baba wakaturumura wachinorasa wachiti zvakashata. Ndokumbirawo kuwaona nditaure nani? Nawo. Hapana. Ndobva ndabva ndatotangira kudzi benzi rekupenga ende zveshuwo. Manje nyaya yenyu kuti muende kuna chiremba kunodiwa mari kuti zvidore kuti chii chiri kunetsa mumusha menyu. Musikana wacho ari kutonzi akafushirwa akafushirwa nakaenda kuHamiru makuseni kwacho akaona pakashandwa paguwa but hapana action yakatorwa wakangosiya zvakangodaro nanhasi. Ndozaona kuti nyaya yenyu haipereri pana mambo, inoda kuti iende kuseri kwechuru kuti mubatsirwe. Munoita sei? Mozouya rini muine mari yekuti muende kuseri kwechuru? Mambo ndokubvumirwa kutaura. Nachikumbira wangu pane zvipfuyo zvakasiyiwa neakafa. Hamukwanisiwo kuti batsirawo here pane nezvipfuyo zviripo izvi. Owezi tatambura 12 years mama. Tiri izvo zviri kutaurwa. Munoti chii? Hanzi pane mombe. Panodiwa mombe yachiremba nemombe yamambo. Kuti chiremba ati ndomuti asimuka kuya kuzoita basa rekumba. Imi muri chinyi muri anzazi? Muri wa mama yao? Okay. Kusheka kukaita baba na ndiputse. Kusheka kuto. Baba wakasiwa ngira tano. Ukomongo wasiku. Tatine mdiki wane kana yanda. Vakati wanangu kana ndisina kudzoka. Munosecha tsamba mukati mamudome ndaita se andaisi. Vakatera kana akoko. Tete vakati handikwanise kukufereketa. Handizvaikaramba kuvafereketa. Baba vakai manheru ndopatakazoti baba wenyu wachi. Mutumbo wakauya. Tsamba yaiti chii? Tsamba yakanyorwa ikanzi vana vangu kunyanya vanongo vadiki tisina kuda vachiri vadiki. Handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu pano. Mukadzi wangu achachengeta vana vangu. Varoorwa vasina kuroorwa, varoora vasina kuroora. Achachengeta vana vangu. Kusvikira vana vangu vese vaita se vakura kana paina azofa kana paina asina achachengeta vana vangu kusvika vakura. Handidi kuona munhu anodzinga vana vangu. Nekuti hama dzavo dzati dzakuda mombe akoro nezvangu akatinga mbuzi wangu abva kurima foti. Vankoramba kunetsa vainetsana everyday tata tikurei but yatinoti upenyu hwatikurarama hausiwo baba namama vakunetsana savanhu vakura vachembera. Terera panze chichidzoka kumba kwaedza
nditozoti baba wakati yowe wabva kumu vesitatosunga kuti tone kutisa saka yakanzi handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu asi pane zvinhu atova nemhosva yekuti mambo vakarongedza havasisiripo pamwe nekuda kwekushungurudzwa kwekuti vari kusvika kutemwa kusvika kutemwa nani saka muri kuti pozvonzwi hamuswa kuti mhepo iripo here pamusha ndo yari kuti ngatigadzirei mhepo iripo pamusha here ndo zvaari kuti hanzi pane zvipfuyo zvokuti zviseenzeswa kuti pagadzire zvigadzire ini nyangu handi vamwe vese vakomana zvipfuyo zvakasiwa mai inopedza mai nababa saka handizoti pane anokwanisa yekuti tinotora mombe nokuti mangwana tikaitora mombe imhosva kuti tinenge yatudza kuri pamai mombe dzababa vakandinewa kuti pane dzamai nababa ndedzangu mama dzakasiya nemurume wavo wakanyora zvese ngoro mubhedha samuri kuti zviri right hazvo ngatigarei takadaro here aiwa totsvaga rinotsvaga takabva kushaikirwa ndosaka tisina mari kana tatsvaga zvinhu zvaita tinodzoka mambo wangu regai tombozowamo muziro womukomana webataura nyaya yakasasarika azoona pasina upfumo nero anoziva zvika zvaiswa naiye here kana zvezvaiswa nababa zvika zvakarererwa kuti agotukutsiwa nazvinge zvababakezvo ari kusvika achibvunza zvinhu zvababa katika zvinge zvakarererwa kuti iye ari mwana mubvunzo wanzi nge uri kushungurudzika nepfumo neyo zvakange zvakaturikwa pamusha kama handiti baba wakatsakatika pana baba vanosiyiwa poita mwana mukomana mukuru anenge aripo saka tsvimbo idzi dzinosiyirwa vasikana namai here kana kuti tsvimbo dzine dzidzamo dzemwana mukomana nababa wasiyiwa pamwe ndo zvandida kubvunza kuti dzinoenda kuna mai nevasikana here kana kuti tsvimbo dzinenge dziri dzamwana mukomana nababa wasiyiwa tiona chii ndo mubvunzo uyo chihwa baba mukomana aisafanira kubvunza izvazvo zvababa namai nekuva zvisa zvakanaka tsvimbo ndedzababa baba washaya akapiwa here ndo zvaari kubvunza kuti hatisiziva kuti dzakaendepi bozi baba wakafushirwa dzikasiyiwa dziri mudenga saka ndichibva kuSouth Africa handizivi kuti chii chakandiita ndakarara nehope mambo wangu ndichimuka kuseni kwacho ndakatarisa pandakasiya pakaturikwa tsvimbo bhozi mufuyo akafushirwa dzichisiyiwa dzirimo mukicheni mudenga pfumu nedemo pfumo rakabayirwa mumbariro demo rakaturikwa muhope kono ndibva ndatotarisa padenga paipa zvazviri ndarara nehope ndabva kuSouth Africa ndibva ndabvunza ndikati nai mama tsvimbo pfumo nedemo zvazviri papa zvakaenda kupi handauziva kuti chii chakandibata ipapa asi ndakakwanisa kubvunza mubvunzo iwo vaibva vandipindura kuti takazvirasa zvakanzi zvazvakashata ndobva ndabvunzawo ndikati baba wakaturunura vachiti ngadziraswe tsvimbo dzakashata ndibaba wapi nditauriwo nawo vandiudzawo kuti wakadzirasa vachiti dzakashata pano aundio mai yavo atakari kuti amukomana rwavo ndinokuita dzange tisimunzwisisa manyaya akuti ane nyaya chaichaiyo yekuti vanaanadzvadzika vangade kuparamba shona yari kutaura tsvimbo kana dzinge dzasiyiwa zvaari kutaura kuti baba nemwana komana ndo vanofanira kusara nechi saka kubvunza kwaakaita mukomana hana kukanganisa kwavo mwane rangu wangu hana kukanganisa bhozi tsvimbo dzine dzidzemusha hadzibatwi nevakadzi aidai kubvunza kwacho samaonera angu aidai kuti zvinhu zvifanire zvigadzirisa pamusoro changa ndikuona kuti kungoona nekunzwa pakutaura kwamuri kutoita nyaya itoripo but sekutaura kwenge atoita kuti kune zvipfuyo zviri mumaoko amai ndanchikumbira kuti titotaure namai kuti patotorwe zvipfuyo nyaya igadziriswe nekuti itoripo nyaya nzvimbo dzaari kutaura mwana nzvimbo dzaari kutaura
baba wakafa wakamwa mushonga handiti mini madzishe moziva kuti munhu amwa mushonga hakuna chinhu chinoitwa sei chinosara chinobhuyiwa handiti muruva chinobhuyiwa iye mubvunzo woti akapuhwa juzi nababa wake kana hema zvinhu zvese zvakadza zviende kumvura saka kwakasara demo nepfumo pfumo irakati vamwe sekuru vechikudzwaidzi wabhura ndinotaurikutaura taura nyenye mukunzwisisa tinonga tinobvunza kufa kwakaita baba wake waita zvekubhima handiti wachiita zvekubhima baba wake ndokwakanga wakumbira vamwe sekuru vaigara kuzonga kweduko wakumbira pfumo wabva wapuhwa pfumo baba wari wapiri ukati watidzokesai pfumo hawana kuda uridini uridzoke saka pfumo ranga risiri rababa rangatoriwo rumwe murume saka risina kubuda kuti riende kumadhaka kwakaenda zvinhu obva ndazoita inopinda postori vataita chechi pamba ine handii ndakanoturura demo iro nepfumo iro munini anoteedzana nayo ndiye akanoturura ini ndandine uri musikana anga aribva kuitwa operation aine 2 days ekuitwa operation saka ndakanditori mumba saka iye ndiye akauya achimuzonditora kuti mhai ganzi pfumo riri mumba mune demo hazvina kumira mushe tofanwa kuenda kumadhaka kwakaenda zvimwe zvacho ndokwazvakanoiswa ikoko madhaka zvakatonoiswa naiye munin'ina wake handini ndakabata handina kubata ndakazototaurirwa ndandine mwana anga abva kuti operation aine mwana wake mucheche saka uyu nyaya yakatanga pane mwana ndoda kutaura teererai madzishiri ndichitaura nyaya yakatanga pane mwana muda umanikidzwa nekuteerera ndikutokutaurira teererai munyatsonzwe nyaya yakatanga pane mwana uyu achiuya anogara kuBeatrice ndokwaanogara nemukadzi wake achiuya akauya achiti hanzvadzi yake uyu anogara kuSouth Africa uyu hanzvadzi yake ndoyakati tora bhuku nebepa nepenzura ndine zvendoda unotaura kwamukwekwe murunzwa zvinotaura torai bhuku nebepa pane zvendoda unotaura kwamukwekwe uyu achibva ati handi kwamukwekwe ndekupi kumusha kunobva mai waabara mwena wangu ini handimurunzwa uyu ndokubva ati mhai zviri kutaurwa nasekuru izvi handi kuti wari kushuta here kana kuti pane zvavari kuita ndikati ndinoteererai ina ndisingabvumi kupinda panyaya iyoyo murunzwa ndiye vapedza izvozvo akabva azobva achibva tora mukadzi yake nemupasha aipadzako mupasha wachibva ina hana kuenda vana kwamukwekwe uye akuti nduda dzinza rangu murunzwa zvendikutaura uye akuti nduda dzinza rangu vabva vanoenda kwamukwekwe kunotaura kwamukwekwe wasvika kwamukwekwe kobva watorana nawo nekwamukwekwe anasekuru kwamukwekwe kuenda kwamandibaya kuna mbuya wake ndopakasvika unotaura pana mbuya wako kuti iwewe taura kwawakanditora murunzwa nyaya yazondopinduka yakuya ari kwandiri inini asi nyaya yanga itori nyaya indaitoti ndo nyaya yauya nayo kuno unoti isusu tikutsvaga dzinza rani redu tibatsirei haasi kuziva dzinza rake haazivi dzinza rake vamwana haasi mwana wenyewe mwana wangu inini dzinza rababa wake haariziviba baba wake mai wambuya wake wakarorwa ine nhumbu yawo kwamushaya nembeu kunyati varorwa ine nhumbu yawo wanekwamukwekwe akati kana mazvara mwana mutipe saka tezvara wangu wakaramba kuendesa mwana baba wake kwamukwekwe kwanasekuru haasi kwamakoni uyu haasi kwamakoni saka ndopatangira nyaya iyo kuti izoyeya kundisi inini ndakauraya baba ndazonge namuroi ndazonge ndachichii asi zvisiri izvozvoba mwana wakatanga waina mbuya wavo vachitauteedzana uyu mwana wenyere mwana wangu inamba 3 atofa wacho atera ndiye mukuru musikanafa yakatanga iri iyoyo nyaya ame muri kupanzwisisa here yazonopinduka yakuneni miraitinzwe nyaya iri payapapa ngekuti murume awa haasi wekwamakoni nezvitenda zvekutaura mai nekwamukwekwe kwamukwekwe mai wake wazvara iye ndo muzukuru wekwamkwekwe ndokwabva mai wavo muri nyatsonzwa zvendikutaura ndati amwene wangu inini ndokwamakari mai asi kumusha kwawarerwa ndekwamukwekwe kwabva mai wavo urunzwa shota saka uyu ndobva akatanga zvese baba wakauya iri nhumbu wakaroora wamushaya ndo wakaroora iri nhumbu ine 6 months wakanzi newekwamkwekwe muzukuru ndewedu kana mazvara mwana arumurwa tipei ani murunzwa awa kwamushaya nenge bvaramba nemwana bvatoresa chitukwabva wadii zvese wondobva yauya wadzokera kuti kwamkwekwe unoti mwana anyadzujena chiyedzura yamutoresanzurengera akuda kundidini kunduraisa kwamkwekwe akati uri ikoko takakuti tipe mwana wedu ukaramba nani naye
ndopakatangira mwana kuzouya akakusungisa ini zvese asi zvatangira agadzidza rake runzwa Ndongera kutaura ishe kana kuti mama ndakasvika pakubvisa hembe mama ndikafamba location rwese ndisina kupfeka handizivi kuti mai vangu wane kwawakamboendawo here vachinobvunzawo kuti mwana wangu chii chaita kuti abvise hembe kufamba asina kupfeka taura iwe waizviitirei ini handitoziva kuti chii chachiri pandiri handitoziva kuko ndaitonongedzwa kuti benzi riri kupenga pataimu yacho yandokutaura nezvasi saka paneyo asi manje hapana mari yekuti mubatsirike nyaya iripo yakasimba yakasimba saka but kuti mubatsirike manje hapana mabatsirike amunoita nekuti hapana mari ndingokumbira kubvunza mama kana zvipfuyo zvichinzi zvakasiyiwa nababa hazvisi zvababa namai nemhuri here varipo mai yavo ndezvamai mazuva anaya zvinhu zvinosiyiwa pamba zviine murume nemukadzi zvinonzi ngezvemukadzi kana asara ari muupenyu wazofa zvozonzi ndezvewana saka kana anchikumbira kuti tiwakumbirawo kuti timbobatawo pfuma wambotipawo pfuma yawo iyoyo tomboishandisa kana kuri kunzi tashanda todzosera pfuma yawo chi panzvimbo iyo muzare ndachida kubatsirana namaya senyoka yekubereka yekurwadziwa ngezvikuitika mukati memusha yenyu zvamukuona zvikuitika zvingakupai kuramba makatsungirira kusvinga nemombe mudanga mombe iri nani here kukunda vana kuti mudye moyo nyoka yenyu yekubereka ichitaura kuti gaizva nditori nepapa ndine pekutanga napo kuti ndiona kuti chatambudza mukati memhuri yangu chii nekuti ndezvenyu zvechokwadi asi nyoka yekubereka inofanira kukurwadzai kuti zvikuitika nevana vamwe vari kutorwadzira nekuti havatorina pekutanga napo imi munoitiwe nerombo rakanaka nekuti baba wacho iyo wakasiyiwa vanga vari baba wake hamusi kuburitsira baba wamo mutorwa baba murume benyu nemi imi ndimi nyakutakura mimba ndimi yakurwadziwa ndimi kuona izvo zvese zvamakazwa kuti akukumura hembe achifamba achipenga makanzwa sei ndaikonzwa dai maigona kutsunurwawo moyo wenyoka yekubereka mukatarisa dambudziko zihombe ranoreva nemunhu wese pane zidambudziko pakati pemusha wenyu kana tsamba yakasiyana kana tsamba yakasiyana ndakuda kufunga kuti chena kwacho ndekupi pamusoro icho ini ndoda kufunga kuti tsamba ikai haina kunge yakanyorwa nababa ako ndakuda kufungidzira mai baba vanofanire kuve wakanyora kana kuti munhu nyora kuti gozoti ndo zvange zvarongwa nababa wapi avo pakanyorwa tsamba mama vanga vane mwedzi waenda tisisina mari takasara kunyora grade 7 aivedu vatowanakadzi havo baba vaifamba everyday tera mukadzi vamwe vachita ndichadzoki nekuti baba vangu vane problem yekuti wakabva kubhawa aisvikaovhara dhoo nyangwe sadza richikwata dhoo raibvarwa tese tiri mumba imomo vaigona kuti isaijamba nepahwindo handine mwana wasisi wangu anozera nekutemkana aisvika kunomira nepahwindo totesa richikwata kuti imi mese budai panze ndakuda kufa asi ndakufa nemukadzi wangu nomurume waitaura tsamba yakanyorwa mama wangu wasisiri kurwara kwakaita mukoma ndanga ndisipo muchuni wangu akari mama wakatengesa munhu 200 years hatina kutanga kuya pano pamusoro imama kuti izvosvike pano tafamba 208 saka kufamba kwamaita hanzi chikonzero chii chiri kunetsa musha menyu chikonzero chakanga chiri kunetsa musha menyu isusu tiri kuraramira mudzinza risiri rero ndomatiri kuraramira zvekuti mukoma wazongodzoka vachiti mama wakauraya baba asi nyaya yakatanga ndekuti vakanonditsana nagogo kuti ndakuda kuenda kudzinza rangu anasi gogo avadibudisa chokwadi vanongoti zvataurwa nguva yobva kuti horit muri wepakati asi kuti wanyatsotitaura kuti muri wepakati awadi baba kufa kwakaita wakafa wakutaura kuti imini mudzinza mamuri vana wangu handidi kone muchikwira kwana mbuya garai pano nekuti kwana gogo hakusiko kumba kwenu ende hamuna hama dzenyu dzichazokutsvagai asina nasasitaura dzinza retatikurisii kwese kwatukufamba kutota chinetsa chiri kutambudza ine yekuti maakudiwa kudzinza kuno iwe ndivane ndo precious iwe kamera
Chakabiri ndona sekutoti baba wao wakatotaura kuti mai avasakanganiswe, wakataura kuti wanofanirwa kurera mhuri yavo. Hando zvakataurwa nababa wenyu. Kurera kwacho kutotaurwa ndiko kuri kutosanganisirwa nekuti mutore mombe mugadzirise nyaya dzekuti pachena dziripo idzi. Pamusoro mombe ndakatora mombe ndikabudisa muranga. Mombe idzi matengera andakadziita ndandine musukuru wangu kwachirume aishanda kuchipiko. Mombe ndakatengeserwa naamweni wangu ine 3 months. Baba munini wangu achida kunyora form 2 pamwe ndakatengeserwa naamweni wangu. Iye murume wangu atagonzi ndikutengesa kamhuke mombe mwana wangu ada kunyora akati ina handizvidini handizvikwanisi. Indo pandakataura nemuzukuru wangu Benjiro ndoira ngora ndakakupa satellite ere amweni wangu atwada $30. Ndakatenga mombe iri mhuru yakati mhuru ine 3 months mombe chitenga ini murume wangu atana mari asi inini ndandisina hangu basa nazvo ndakatoburitsa dzasara mbiri ndakatobudisa imwe mombe ndikaitengesa 280 tichienda nemwana wekufamba naye handiti murunzi ndikatengesa nebudzi dzangu dzemasungiro kunzwa kurwadziwa ndichirapisa mwana uyu asi zviri kuramba kudini. Alright. Okay. Tingarambe tichitendereka asi hapana kubatsirika nekuti hapana mari ende hapana ichiremba anoda kuita basa remahara asina kudii. Mai yavo varuti mwana ngewauda ini maziviri wakatoenda zamu remwana wakaziwiri mwana kusvibika kama wakatoenda zamu mai yavo aiwa murume wavo baba wevanawa awa imhuri imwe chete asi baba wavo ingatatoyeka handiri kutombofungwa izvozvezvo but baba wechi that's ndati pachatsoswatudzwe bvunza zuva kuti vanhu vazhinji vanga vakarasika varachibvunza mubvunzo neratora kuti vanhu vazhinji vakarasika. Baba wavo ndiwo yawo wauya iri mubvandiripo iri ndiye wasingazivikanwi rudzi rwavo. Saka ndozvanzi zviri kunetsa kuti zviri kunzaiwa musha mamurugara hamusi musha menyu wekwenyu achakutsvagai uye kamuchaziva kunechi wekwenyu. Saka ndo pane nyaya ipapo but hazvikwanisiki kuitika pasina mari nekuti panotodaona chiremba. Pamusoro changamiri maybe pamwe pangada kuzikanwa ngepekuti vamwene vavo vachipoerera kuti hama dzeana amwene pamwe vangaite kaidhiya kwekwakavaa mbuya hanzi mbuya wachiripo here wachiripo mbuya netsamba yati yakasiyanirwa nemufi ndiwo wanayo iri kumba kwavo ndo kwakaenda uyu ende mbuya haasi kuda kumbotaura havadi kutaura kuti muri iyeyo akatonzidiurayo ndezvematare kuseri kwezvinhu ndokunozopatsanura hanzi havachafambi ende munhu asi kuda sikireti yake pamwe ndoechi wakaita nehama kana nechika chii ndichirwara kudaro pataurwa nzi takambotengesa mombe pana vanonzi sekuru mangwende vari kumagamba n'anga takaenda taenda kuti takatanga kuenda kufirst term tiri tega tisina mai because mai vanga vasi kucheuka zvandaivataura because ndakabva kupitisi ndichirasika ndikada kutsikwa nemotika ndikazobatsirwa mutaundi ndibidzwa kuendeswa kutaridzwa rodheku ndobva mukwasha akati tsano kutambudzika kwamuri kuita kuna sekuru n'anga vari kuti kumagamba tandii tamboenda ndanditori nekamari kandandinako ndikati handei mukwasha wangu tobva taenda mumagamba kuna sekuru mangwende tasvika iko kuna sekuru mangwende wakaita zvawakatiita watiita zvawakatiita takadzokera kumba tadzokera kumba takanotorana namai handei kupi kwasekuru mai wakabvuma wana uramba takaenda nawo kupi kwasekuru mangwende tichisvika kwasekuru mangwende satapinda padhoo pasekuru mangwende mai wangu wakanongedzerwa kuti komuda kuraireko mukomana uyu ane mhosva yeinemi munomuraire chii chamunomutambudzira mukumutambudzirei zvapera izvozvo tibva taoneswa girazi kune girazi mambo wangu girazi tichiriona inini ndakaona baba wangu achirohwa danda repakati pemusora mupini wehaji uya kugirazi kwasekuru mangwende kumakara ndibva ndaridza mhere kugirazi mo ndakatoridza mhere ndikatochera
mai wangu walibva watotanga kutaura vakati takamuponda inini namushongoroka naRenard imomo mugirazi mambo wangu nyaya yakaoma but now kuti tikubatsirei hapana mari tikubatsirei hapana mari inyaya yakaoma kaichandani ndofunga ndopakazonzi nababa anaye vati kuti muchazotsvaga kwakabva baba wani wenu saka zvakuitika manje nyaya yakushupa mukomana uyu saka ndoiri kumuhaunda zvokuti dai amai wanga waine tsitsi waifanira kuti umwana utomubvisa ng'ombe 1 wombogadzirisa nyaya iyi nekuti iyi nyaya ichawanetsa nekuti izvozvi chirigaiti anofamba netsoko zvese zviri pake kutaura kwaari kuita uku ari kutoda kuti dai zvinhu izvi zvagadzirirwa kwazi mhuri yacho kubva pakafa Petros hatisi kuwirirana umwe anenge ari kwake umwe ari kwake umwe ari kwake ava wana kuroorwa here wasikana pane mukuru musikana wakaroorwa uyu atori nemurume wake ari panapa uyu handisi kunzwisisawo kuti achiri kumurume here kana mukuru wacho pfuma dzacho baba wakasifa pfuma dzacho zvinopangisa kuti tiri kudyiwa maya wakwasha waiti wakauya ndiri aiwa tinoda kutaura iri inzwai mambo wangu wakwasha waiti wakauya tiripo isu wakomana mai waiti ndipei zvangu chete inini isu hatina kana sendi ratakapiwa nawakwasha zvomai chete waiti ndipei zvangu inini chete mbudzi dzautaura idzodzo waiti kuti mukwasha auya nemari akati ndoda kupawa wanatsano 200 ndopawa imimi maichi 200 waita kuti musawa ipaini ndida kutsanangura nyaya iyi ingatenderere asi nyaya iyi nemaonero endikuita ikasikirwe chikonzero ine rufo mukati panyaya yerufo handiri inyaya yemari mukomana enda kunotsvaga mari mai ipaiwana ng'ombe mutengesi waipadarama mumakore nyaya yenyu igopera kana mukati mombe munopa mombe imwe chete ndoti chiremba akubatsirei mari yacho yobva pamombe 1 iyo pamombe ipapo chandiri kutsanangura panyaya yenyu mukuita zvekutamba henyu asi kana takatarisa chaizvo isu tinobodzitongo idzi pamakusvika ende mune chiwindi chisina basa wana wenyu kuti wasvike kugudza emudari munomu warwadziwa musadaro ini kana mapenzi norapa but apa makukanganisa ndapedza nguaa ngawaone zvokuita pamusoro murunditi inini ndine utsinye handiti ndine utsinye inini ndakatengesa munhu ndikatengesa mbudzi dzangu utsinye wana kwachengeta baba wako ba 2012 hapana mwana aisha hapana kuchengeta kwemuri kuita ndinoti ndowe muri kurambira mabatsire chi kutotaura muri munoda izvozvi iyeyu kuti musikana mukuru aende akauya akaita zvakaita pamba akati panapa pasi kurarika ndida kuona musisiri pano murunzwa iyeyu imhepo kai imhepo titaurake kupedzisira tiende handinogomba be ndinokagara sei ndida kutema kuti muchatoitirwa zvakapfuura ipapo mai zvichatoita zvikuru kana ivo vanaminawo vasikana vese vachati mwanda kwamuri wodzoka wotarisana nini dai machotoisa pfungwa pamwe chete izvo kuti makundinongedza zvichitopera muchitogadzira nekuti muchazototi kana kutemwa muchatema nevana ivava makatemwa ndavatore ndoshandadzimwe ngavatore ng'ombe dzacho ini mawakwangwa wana vandakavaruramisa ndine murume ndichiita ngatirikadzi nhasi zvinezvi wakuru wakunzwa nababa kwakundinongedza ini kuti murume inini inikani vanhu ndibatsirei uyu mwana wandakabara wandakachengeta nemaoko angu enisa chikoro ine anodzidza asi wanangu wandakadzidzisa kusvika masekondari ndichitambudzika kurima muriyo hapana tungandizikwa mutari nepi tiri mamuri yokuchandira wanangu asi nhasi zvinezvi wandiswedza ndiri pano kana umbotya kuti hanjadzi yafa nhasi pane 2 days wakuya unonimangana ino kuti ndiri muro ine katoti funga kuti wari kutoona zvekutsvaga zvedzidzarawo
handina kuziva kuti wauniona magarejo kuzotsvaka rawanda iwabatsira saka zvekunditini ndinowabatsiranei handitobatsiri ndakatotore matemo atonditeme nditogati kumagamba makaenda kwasekurani mangwende pagirazi no eyo hapana kubatsira kwatingakuite tangonzwa nyaya nekuti anobatsira ndichiremba motonzwa wakumbirire kuna chiremba kuti mambo angonzwa nyaya haana kubhadharwa chinhu monzwa kuti chiremba anoda kuti apinde nawo here mumatare kuti aone kuti chii chingabatsirika kana aramba hapana zvimaitirani kaita Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora tete.